Pakulian TV murisei panapa. Inini mazuva angu ndoda kunyatsotaurira kuna makuruani, kumukuru chaiye. Kuti kana anzwa advice yandoda kumupai, zvitori nani zvakaite sokudaro. Ngatidai vakomana. Iwewe ukaona kuti ipa uchapahwini apa, the best way is to retreat. He is a former soldier, and he was trained in the Chimurenga season or Chimurenga time. Saka anonyatsonzwisisa kuti when you are surrounded by the enemy, the only best way you can do to save your life is either to surrender, or if you can have space to retreat, you must retreat back. So mukuru uyu zvaari kuziva kuti ndozva zvakaita apa hapachina pake. Chasara chete kuti achinyatsotaura nevarume ava, vana Mr. Bombshell the Great, kuti vakomana ka ndakakanganisa asi ndava kuresigna, saka mondiregererawo kutadza kwandakaita. Then kana chikwata ichi chikafunga kuti chomuregerera, vobva vamuregerera, then onorarama hake zvakanaka achirima mabagwa ake ari kurima kukadoma kuprecab farm uko. Handiti wazvona? That to me it makes sense. Zvokuramba achida kuita sokuti ari kuzama kubraiba nokudidi, it's a waste of time because already you are surrounded by the lions, by the cheaters. What must he do? Is to surrender. Simple. And izvozvo zvinosevha upenyu hwake, zvinosevha futi upenyu hwemhuri yake. Vanokwanisa kusarawo vachirarama vasina vanhu vanovanetsa, nokuti unenge wakawirirana nevarume vachatora ava kuti vakomana muzongondionawo mondiregerera. Ndo chokwadi chaicho chiripo. Iyi ndio advice chaiye andoda kumutaurira. Zvokuswera achada kunyeperwa nevanhu vasina kana kwavo, vana ziyambi mangwana vanofuma vatiza muZimbabwe. And ndiri kunyatsoona kutoti vatori permission yokuda kutotiza. And the likes of this nonsense called Garwe, mangwana zvekare anofuma asisipo, nokuti anozva kuti vakandibata ava vanondiisa saga chete, and vanotomuisa saga, havasi kuzomurega. And he must already know that kuti is an enemy. In the time of struggle akanga ari musoja waSmith, saka kubatwa nemacomrade aya vanotomisa saga chete. Saka zvinhu zvanofanira kuziva. Saka makuru ano kuti urambe uine vanhu ava vauri kuona kuti this is now a bunch of losers trying to push you kuti uende pagomba, I think twice. Inini hangu sokuona kwangu ndakutokunzwira hangu tsitsi kuti apa yava checkmate, hapachina. Kana ndakombwa nechikara, I have to surrender, I have to retreat. Simple, that's all. Saka iwe somunhu ari paposition unonyatsotaura navo zvakanaka in a political way, wobva wabuda mune zvakanaka, kuti ndiwe here watanga kubuda wega. Kuno kuSouth Africa vaingobuda wani, vana Thabo Mbeki, vana Jacob Zuma, vanani. Saka iwo ukabuda ndiwo unganzi zvatanga newe here. Mugabe chaiye makamubvisa wani. Iyi yambiro yangu yandiri kunyatsokupa kwauri Ngwena, Crocodile, Emerson, kuti ndo zvatovapo izvi, kuda kana kusada, you are going home. Saka ukazoenda kumba wakonzera problem, ziva kuti vanokubata vachakuisa mundove vanavo. And you must know this. Vari kuzokubata kana ukakonzera problem. And vanokuisa mumoto vanava, havasi kuzokusiya ba. And you can see they are not going to leave you. And this is a clear advice I am giving you, Mr. President. Izvi kunzwisisa izvi. Kana mukati anopenga hai tinoona kama zuva ari kuswedera hai, handiti mazviona, and muri kuona movement yacho kuti hapachisina chakanaka. Saka to avoid to create further harm and problem,
do the right thing. This is what I can say. And I feel sorry for your families. I feel sorry for your other zvigananda zvazviri mudhuze newe, nokuti iwewe ukasabva zvine chiremera zvinosara zvichipinda pfumvu. Zvichaitendeka Zimbabwe kuti Zimbabwe iyo takanga tiriko sezvauri kuita vana Jonathan Moyo kana vakasabatwa. Saka chikumbiro changu, Mr. President, if you are surrounded by the lions, the best way is to retreat. The best way is to surrender. Hapachina chero mukadaswera uchambobuda mari dzese dzauri kubraiba nadzo idzi, uri kuti uchipedza kubraiba vari kutora vari kuisa muhomwe, dzimwe dzacho dziri kutotorwa kutoshandiswa vachitoti tatova nayo mari yacho. Andiri wazviona iwe chako izvo zviri kungobuda mari chete, nokuti ndo zvavari kuda kuti utange wakamika, utange wapera iwe semari, vachingoziva kuti at the end they are going to catch you, and vari kutokubata. Apa hapachina chimwe. Usanyeperwa zvako, usanyeperwa nevanenge vari mudhuze newe mbavha idzi vose ava vana ziyambi vana kazembe. We know they've got their own motives yokuda kuramba vachiba. Saka ipa zvadhakwa vana Owen Mudhancuve ava tinoziva kuti vakauraya and vanoda kuramba vachiuraya. Andiri wazviona. Saka izvozvo ari kutoziva kuti kubva kwako iye Owen Mudhancuve ari kutopinda patrouble. Saka anoramba akakutsikira kuti ita wakadai ndokuti zvidii. My advice izvizvi chinyatsotaura nevakomana wobuda zvakanaka usina kukonzera mhirizhonga yokuti panenge pane chaitika, nokuti kana chikaitika chichatanga kubatwa ndiwe, vana vako vagobatwa, nevavo vari kukunyengera vagobatwa, vanopinda mumoto, vanokwatisirwa dhiramu rine acid vakabikwa masikati machena. And this I am telling you, acid chaiyo dhiramu rinogadzwa apa, Owen Mudhancuve mugomuona achinyudzwa muacid, achikwatiswa muacid. You must know these are comrades, and vanhu vaunoziva iwe kuti wakanga uinavo kuhondo havasi vanhu vokutamba nava. Pachaiputika chavo ava ndo vakaputikirwa nacho. Saka with the masses of Zimbabwe, you have got nowhere to run. So I feel sorry for you. Do the right thing, Mr. President. Just give them and say, aiwa, thanks guys, makambondipawo mukana wokutonga. Chisaraiwo mutonge, ini ndoenda kumba kundorima. Sezvavakangoita pavakadzinga Matanga uyo akanga ari commissioner wemaporisa, haana kuda kumbonyanyonetsa, akati aiwa ndinotenda ZANU-PF yakanipawo purazi ndakuenda hangu kundorima. Saraivo muite basa. Ndo zvawava kuchingofanira kuita in peace. Ndiko kuti idzi shamwari dzako dziri kukunyebera idzi dzigone kuzosara dzichirarama zvakanaka. Ichi hangu ndo advice yangu. Kuida kana kusaida president haachachayi.